Landaiwondiri mwana mdiki mai vachandira kozvinondave mukomana mukuru ndofa ndiri nyika wawandinomwafodya ndoputa zvose ndoita chasara kusiya mukomana panyika ngoma ngairi Fara kwa muri mose vagari vemuno muZimbabwe vari mhiri kwemakungwa nenyika dzakakomberedza Zimbabwe. Zita rangu ndinonzi Kurai Makore, ndiri muimbi weChimurenga music. Tauyawo pano paLanyula Cultural Village kuhange village inotipa tsika nemagariro dzedu dzemuno muZimbabwe. Saka ndinoti pane zvizhinji zvatinoda kuti tiratidzane zviri pano paLanyula zvinove zvinotirangaridza pasi chigare kugara kwaitwa makore ose nematateguru edu zviripo pano paLanyula. Chiti tichipinda mukati muLanyula umu tinoda kuti munge muchachingamidzwa nekuona zvizhinji zvinove zvichakudakadzai nekukufadzai, zvichaita kuti munge muchizouyawo nguva nenguva zotandara muri pano. Saka ndiyoyo ngatipindei mukati. Tinoti kuna avo vose vachanga vachiwana mukana wokunge vachishanya kuno kuhange, munge muchisvika panzvimbo ino. Nzvimbo yakanaka chaizvo, masvingo kana kuti ndipo paigara varozvi. Iripo pano yakamisikidzwa, iripo pano paLanyula kuti avo vose vanenge vauya vanoona chimisikidzo chemasvingo akavakwa nevarozvi. Saka tinoda kuti tipinde mukati tirakidzane kuti zvii zvaiitika nevarozvi. Chirungu ndiyo yavanoti Great Zimbabwe yakavakirwa pano paLanyula. Kunzi Lanyula kureva kuti ranyura zuva. Zvisinei, vazhinji vanokoshiwa kwavakabva. Vazhinji vakabva iko kunyika yevarozvi vachipinda kuenda kunogara uko nedzimwe nzvimbo dzavakazoenda kunotamira kugara, vachibva nemumaoko yevarozvi vachipanana mutupo, umwe neumwe achizosarudza mutupo zvichienderana nekuti wafungei. Saka isu pano kana tichipakoshesa kudai tinoti dzimwe nguva unofanira kuti utsenure kambo kana kurangaridza zvemudzimu nematateguru anova akagadzira nzvimbo dzakaita seidzi. Nzvimbo iyi chimisikidzo chiripo chekuti kana uchinge wasvika pano neimwe nguva ungazoda kushanya uchiuya kuno kuZimbabwe unenge wachiona kuti chiriko. Kune vari mhiri kwemakungwa, vamwe vasati vambosvika kunonzi kumasvingo kwacho. Saka tinoti pano paLanyula zvinhu zvaunenge uchigona kumboona nekufananidza uchioneswa tsika nemagariro edu evanhu vemuZimbabwe.
kamunoona kudai irwo rwuyo kaamboke pasi chigare chaiko kanotiudza kuti mudzimi iriko. Vazhinji vanoda kuti idaidzwe asi yagara iriko. Dzimwe nguva inosvika yega haina nguva yekudaidzwa. Zvinhu zvinonakidza chaizvo kana uchigona kunge uchizviteera. Zvinove zvinhu zvinoenderana netsika nemagariro ako semunhu mutema. Tinokutendai nekuona nzvimbo ino yemasvingo. Tichifamba zvakare tichange tichibva pano nzvimbo izhinji dzatinoda kuti tiratidzane. Hanzi tinokutambirai mauya, welcome pachirungu. Zvichireva kuti welcome iyi iri kumirira kuti matambirwa. Lanyula iri kudhuze nemosi yotunya inove Victoria Falls neiro bridge reZambia. Zvinove zvimwe zvivakwa zvakaiswa zvichimiririra nzvimbo dzakaita seidzodzo. Zvinodzora ndangariro nekuonesa vamwe vanoda kuzoti vasvike nzvimbo dzakaita seidzodzo. Zvinhu zvinofadza chaizvo munyika medu unge tichiwana nzvimbo yakaita seyakadaro, yakaita seLanyula cultural village. So tichipinda mukati umu zvirimo zviono sekureva kwataita bridge riyei ratinotaura reZimbabwe neZambia. Ruzevha ka unotomboita uchibayiwa netudhoro. Ndiro bridge ratinotaura nezvaro. Saka imwe yemufananidzo iri pano, zvimwe zvimisikidzo zviri pano zvinove zvinokupai rudo rwekuuya pano. Nekuti zvidzidzo vakuru munogona kunge makaona asi vana vedu havasati vaona. Zvinove zviri zvinhu zviri kuuya kana kuzvikoro chaiko kuti vana vari kubvunzwa mubvunzo yakaita seiyo. Hazvisi zvedu tega isusu vanhu vakuru. Hama dzinodiwa, sekutaura kwatamboita paya tichitaura nanyaya yeLanyula cultural village. Tada kuti tichirakidzana musha wacho, inove village yacho inorakidza marudzi, nditi marudzi anowanika muno muZimbabwe. Tinozviziva kune maZezuru, kune makorekore, kune manambya, kune mandevele, kune matonga. So tiri vanhu vakawanda vamwe handina kutoreva. Asi imwe misha yacho ndo imwe yakavakwa iri mukati umu yatinoda kuti tirakidzane. Musha uri pekutanga uyu wandiri kuendera uyu musha une manera uyu, musha wematonga. Matonga ndo mavakiro avaita misha yavo. Kana nanhasi ukasvika kwavari unowana misha yavo yakadai. Pai patambotaura nyaya yenyami-nyami ndiyo ine mafeatures ari kubuda mumativi aya. Nyoka inowanika kuKaribha iyi. Tisazoziva kuti ichiri kweri kana kuti hakusisina, asi ndiwo mufananidzo wavo. Imba yerudzi rwechindevele vanove vanhu vanowanika kuMatabeleland. Ndiyo mavakiro emisha yavo avaiita. Ndofunga vechindevele vazhinji vanotsigirana neni, verudzi rwechindevele vanotsigirana neni kuti musha iyi yaivakwa yakadai. Saka yese misha iri kuwanika iri panapa inotipa zvidzidzo zvemagariro aiitwa kare. Ndofunga ndabva ndambosangana neChK. Kana vana vakauya mumwe angazobvunza kuti ko chii ichi CHK chinoshandiswa pakubopa mombe pajoki paya. Chinoiswa pajoki ndo chinopfekerwa chitorobo. Saka paya panonzi mombe yachikora CHK icho chinenge chachikoro ichi. Kurima kunenge kwatomira. Idzi dzimba dzatabata idzi manje 3 noti koshi 2 3 neiro ndedze Chinambya.
vanorudzi rwechinambia vanove ndo vakazara kuno kuwange saka dzaita mbiriwo kudai kurakidza kuti inzvimbo yavo yavanogara saka ndo mamiriro akaita musha weLanyula cultural village. Cultural kureva tsika nemagariro edu echitema. Saka izvezvi tichimboimba vazhinji vanoti kana vakaona dzimba dzakadai vanoti vana vauya vazhinji vakuti kana vakadziona vanongofunga kuti kunoroyewa vanhu aiwa asi dziriko dzimbo dzinoimba dzichiedza kuchema nenyaya idzodzo kuti aiwa beduwe tisunungureiwo dzimwe nguva kana kuroyewa kuriko kuti vana vagone kudzokera kumisha vanobata zvakaipa siyanai nekubata zvakaipa. Iyewo yega mbuya we aye iyewo yega mbuya we iyewo yega mbuya we aye iyewo yega mbuya we aye tawana mone kuroyiwa aye iyewo yega mbuya we tawana mone kuroyiwa aye iyewo yega mbuya we taiwewo wenda iyera aye iyewo yega mbuya we So dzimwe dzedzimbo dzinowanika idzi ndedzegorekore tinodzimba kwedu kumakorekore kuguruwewo asi ndichifara chaizvo kuti kuno kwandasvika kune marudziwo ekuno ende kufunda hakuperi tichiti kana neni ndiri kutofundawo. Inewe mandakarisemera gunwa indaina wakanditendera goto goto inewe mandikarisemera gunwa indaina wakanditendera goto goto inewe mandikarisemera gunwa indaina wakanditendera goto goto inewe mandikarisemera gunwa indaina andinzaruva chidana andinzaruva kumana uwo andinzaruva sikana andinzaruva kumana uwo uya ndinowenuwe uya ndinowenuwe muta wangu mpe wangu vana vangu mpe vangu muta wangu mpe wangu vana vangu mpe vangu uya ndinowenuwe uya ndinowenuwe wakanditendera goto goto inewe mandikarisemera kunguwa indaina wakanditendera goto goto inewe mandikarisemera kunguwa